Nyangale family. Nyangale family ngatifambe. Wafamba hii. Up. Wewe mkati. Ndiro mapepa hii. Mfunga nyenyu takambokutunga ipano. Anditi. Mukazobva pano mukaenda kwamambosa unyama kunyatatu kumukandotungwa zvikangondobuda zvakadaro. Saka hondo yenyu yenyaya yenyu haipereri pano, inoperera kwamakatora zvinhu zvida kundoripwa. Tiri kuwirirana. Saka zvinhu zvamakaudzwa pano kuti zviri kudiwa kwamakandotora mishonga uku, kufunga ndo zvamakaudzwa kuti kwasaunyama pamakaenda kwasaunyama dare rakangofanana. Saka ndani chikumbira kuti kana mine mubvunzo pane zvakataurwa mubvunza tobatsirana. Asi imi zvakanzi zviri kudiwa uku ndinofunga munozviziva. Pana nemubvunzo yenyu. Mai. Ndingoendesa kupi zvinhu zvacho? Inini ndana kuramba baba ndakabvuma kuti yore mrumonga karomba handiti. Ndichibva ndati inini ngaabude mudzimu kana wabuda iye atutungamire pambe toterawo masure. Ndizvo ndakaenda kwasaunyama ndizvo takaenda tichitotaurwa izvozvo. Ima musuzo here kwakaromba murumo uyu? Haina handisiziziwa. Kwakaromba murumo handisiziwa. No, zvakanaka. Kana musiri kuziya but sisi tiri kuziya nekuti pakabuda mhepo musiyo yakataura. Handiti mukatotaurwa nemuripo wenyu. Zvisinei zvinganetsa imbosudurukai. Shati mhepo yacho ibude zvokutungamira. Ndofunga ndo zvinenge zvakanaka tingapedzerawo nenguva. Imbosudurukai. Kuzoti mhepo yacho ibude ikuru. Momira. Signore di Nozanga, di Zangana, Signore di Nozanga, Gai Jagada, Signore di Nozanga, Gai Jagada, Signore di Nozanga, Gai Jagada, Signore di Nozanga. Imwe mudaji bzi imbani ali ndimwe masope ina mpane pale kadida sviro imbani regai jagadaru regai dinazangana regai dinazangana regai dinazangana izinore dinazangana Jagadaro dijamuna, izinyore dinazanga, hai jagadaro dijazanga, ufa izinyore dinazanga, jagadaro dijaunana, izinyore dinazangana, jagadaro dijauna, fa izinyore dinazanga. Vamos mudar pessoa. Kutsoma, kukwatama, musukuzvibva mukuti kakati muroda tondoringana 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 mauya tondoringana mauya ana mutinyi makadya tondoringana ana maiyo mahuo ana
Ana mauya mauya. Mauya mauya. Ana mauya mauya. Ana mauya mauya. Ana mauya mauya. Ana maromba chikwambo. Ingana mama na zopfuga. Ana mauya mauya. Ana muti wa makajka. Ana maromba chikwambo. Ana mauya mauya. Ana jauya jirombo. Ana ye. Ana maona jirombo. Ana ye. Ana maromba chikwambo. Ana muti wa magashka. Ana maromba chikwambo. Ana ye. Nikada kuimbira ni nyimbo basi. Tuzeka ndikufuna. Anje mangona ndomwe. Peno kwendeko. Pachiri pabodzi. Hanzi pachipamwe. Inde. Maihirira. Hanzi madzoka. Madzoka. Chino ndofunga nzero zanu zapabodzi manje. Ndibve. Ndinoona pfungwa dzenyu dzapamwe. Mapambuto ebodzi? Pachina datsomwe? Pachina yakagumbuka ine kutsamwa. Titiwa, Jamara? Jamara. Pena ngongoti sekuri yana ubuso. Ile pano mkandibvunza mkhadi. Mushonga wa ngozi kuti nini? Wanzangu, nditaurireni mushonga wa ngozi kuti tini? Mutombo wa ngozi Kulipa. imwe wamboya dairani nemwe wapai mutombo wa ngozi kuti tini? Kulipa. Kochikwambo? Kulipa. Kudzoserako kulipa basi. Ungati hili zere uri manja ngba uri manja dati. Chinatofuna chini dinyero. Nambodi dinyero. Ziwa kuti ng'ombe sadikuyema. Kuti mungawa titini pamara ndizvo. Si nkhani andinalonga yakuti iwe nde dzako. Iye nde dzako. Ayo angadziende pane yangana yakuti Khabe. Nzero zanu zaminazo wanangu. Muna nzero zekuti ayo dzachiri kubvinde chabambo wa uyu. Ayo angachiende chinabudikire kumba kwa cheko. Handizve? Ndo nzero zamalonga. Nai. Zile zachifunga. Mungafunga izvozvo ndokulipe. Kana mungafunga izvozvo ndokulipa here. Kuda mutombo hamusi kuzive. Ini chandidadekera madura mbuo. Handiti kutanga utaura nemzimu ba. Ndinoda kutanga utaura ine pano. Handiti muzimu makhala nawo kumba kwenyu. Handibve ere wanangu. Taurira wana. Ndikuwata wari kuzvinzwa. Nkhani. Wauzi. Hanzi. Ine handidi kutanga kutaura nemudzimu ba. Handi mudzimu magara munawo kumba kwenyu here. Pauri kutaura kumui kwenyu kamusi kubva ere? Hanzi pauri kutaura kumba kwenyu mudzimu wamunawo mumusha menyu hamusi kuunzwa here zvauri kutaura. Ini handitauri zvemuzimu ba, ndotaura zvangu. Handizve? Nkhani iripo penepa. Makana nzero kare wanangu. Magama dzabwera zvanu kudare. Asi nzero makanadzo kare. Hanzi nyaya yanga iripo mazouya yenyu kudare asi manga mune dzimwe pfungwa dzamamunadzo. Dzekuti ngaubude pauri kubudapo uende kobuda kumumuimacho.
wamumuye macho achitinga ubwere muno ndibzvere ana mpodi kuita bzimwecho akona kuita izvozvo sikugadzirisa ba akusugadzirisa muri kuda kuti ungabude uende kwabudira pavana vacho he ngabudire patirife pano vana vacho si nyangwe mukadaro kugadzirise chinja mune magadzirisa handiti mudayema pambuto ibodzi dzizve ndimakamira panzvimbo 1 here mese palibe chamunenge magadzira mazvibva here hanzi hapana chamune mbuya nkhalamba inde mukatarisa utsogoloko kulibe munhu munhu ndine mazvibva here kunyati hanzi kana mukatarisa kudenga uko hakuna munhu pamunhu ndine ndiri kulonga ndatine pano inde chikwambo chiriko ende chakatorwa nemurume wako asi kana mukati ngachiende chibudikire kumba kwangu magadzirenyi ndaikuda nzero kwamuri ututuchiya chindipasani nene wantu chikabvi chiuye kubudira kumba kwako mune magadzire napana zvinotaurwa imimi ndimukona kuti marume atenga apana zvinotaura inini ndabzona kale kuti chikwambo chiriko handizvi ndabzitaura asi imwepo nzero zanuzo zamamu kuti ngachiuye kuno muri kuda kuti chidini chindipasani pfungwa zamamu nazo nzero ndabzona kuti mamu nazo kale mamuda kuti dzibva dzatiti imwe mamuda kuti chisenzeki awa nesi isusu ndisu vanhu tinenge tine dambudziko avo vane kumba kwavo avo vane kumba kwavo kana tikavati madini vanogona kuramba vanogona kuzviramba kuti hatizvizivi nekuti ivo haisi hama yavo yakazviita asi isusu takadai so ihama yedu isusu saka isusu tiruda gwara rekuti tizive kuti tiri kubva papi tiri kuenda papi ndazvibva mwanangu ndizvoka ndipo zvinkhama yanyu bzayakaita asi idatora wama vanapikira ndizvo kuti adzabvi bambo akatora muntu anganyenga iye ndizvo kuti imwepo mudzawapo ndizve muntu uyo ayemesa muyi penepo ndizvo agora ayemesa muyi wayemesa wense tamwe kudzabvi pabambongana pamangana ndizvo kuti zvizonzi pabanhingi nepamainhingi munhu uyu anga atorwa kakuti azonzi ndiye mainhingi paanogara nababanhingi apo iyeyo kana uri koa pangabvi pamuyi pabambo uye kana kuti panabvi pamuyi pekoa kana usina mukadzi papanonzi pabanhingi here kana kuti panonzi panhingi ndimukubvunza wana baba panonzi panhingi so agora kuti kudzabvi pamuyi panenge pana mai ndizvo hanzi pazonzi pamba panenge pane mukadzi ndizvozvo agora iwewe ungafa ari kusara achitariswa newana mbani ndizvere inde wana dzabvimwe ndimwe dzinza racho muna dzabvenyu wana ndimwe dzinza rini racho ndibvadi asi zvinototanga zvafikira kunani kuna maa ndizvere ngativirirani ndizvozvo saka agora patingatange kubvunza kuti adza kupaseni mashafu ekuti mufambe ndiani hanzi watinotanga kubvunza kuti azokupei mvumo kuti makiyi ekuti mufambe kuenda mberi nezvenyu zvifambe ndiani ndiwo mai handiye muridzi wepamba handiye adasiwa nemwamuna si imbo yemani kakuti kakuti ine pano handisiwe dzinza iroroba he bzionerenyi he imwepo ndimwe dzinza racho bzionerenyi hanzi imbomirai kumboti hai uyo kumba kwawo handizvi kunetsa kumba kwabamunini ndezveikoko inini ndiri kuitawo zvangu inini kana zvikunetsa ikoko ngazvirambe zvichinetsa kuti ikoko nekuti kana kuti ngabzibwere bzite seife pano ngabzive bzikhale ine pandiri ine pano kana bzichida kuuraya ngabziuraya aisiyo nkhanibe nsiyo nyaya nsikogadzirisa nyaya futi mazvibva here muzimu uchibuda
hauna kuronza ere kumba kwao Anzi mzimu wakabuda unautaura ere kumba kwao. pena ngomuda kubvunzwa mbodzi ndapindura uda taura uda zvibvawo ere iwe koimwe makazvibva koimwe mese amuna zvibva mzimu dzaudataura kumuyi kwawo makapokana nazvo mudatenderana nazvo makasvika ere kumba kwemzimu kana kuti hamuna ndo mubvunzo wangu pamusoro seko ndakuti anga ndakudzoka masvende yakuti matibvunza nditi muzimu kwakataura tinakupokana nawo takatoshamisika kuzona dare tamuno handimazvona taziva kwa mina ndisanguri seko ndakayema mudzimu iripo wakabuda ndofunga mamuripo wangu aripo wana seko kangoromono hatina kupokana nezvakataura mudzimu takati ora rigare pasi vana vana nyamunhu tionge tozvifambisa sei nyaya irifamba zvakadi chakanaka handimazvona tiri mukati mekuunganidza vana vapatrick ndopatakabva masamuno ekuti tiri kupi kunokudai 25 handimazvona saka nyaya yakabva yanzi chimbi nhasi angaita muno but isusu tasa tambopedza kuronga zvemumba kuti tiite sei tifambe tistage ipi kubva patatuswapo tiende pamberi patanitiye kuno saka nyaya yenyu muri kuiziva zve saka muri kupokana papi saka isaoneka ata muno nhasi hamusi kuziva kuti mamangisirwe titangoti ndo nyaya izure but isusu urongwa hwedu hwanga usi tisvike panyaya iyi taisa tasvika apa bhozi mudzimu kubuda kwataketi hatina kuurambira handimazvona tikati hongu wabuda ndizvo handiti asi isu tine zvanofanira kuti tine vanhu vatofanira kuzivisawo vana baba wenyangare vana vapatireki togara pasi toronga kuti tozvifambisa sei nhau iyi tiri mukati mekuronga vana vapatireki wacho ndofunga wakaona wakauya kuti vana vapatireki wakauya wakaungana handika tiri mukati mekuronga tisabuda ndisini wachitoripa vana vapatireki vachoka tatoya kudai zvokuti isusu outcome yedu taisa tambowapira baba wenyangare sakabudisa chii muri yapatireki patatonga kuno handimazvona nyaya yenyu ngaimarire ipapo saka kuti tibe kwatichaenda ngaiperera ipapo hatina imwe mazvibvaka tozinzwa mambo nkhani iriko munohwiriza kuna mambo ndizvozvo ava vanawa vari kuzvidziwa handiti zvavari kuzvidziwa zvemuzimu hawana kuramba muzimu ichokwadi ndizvo zvati kutaurirana pano ichokwadi hawana kuramba muzimu asi nyaya yapo yekuti abvita zvizosvika senyi kuno isusu tati tiri kupa kugadzirisa tisatabuda neresults hatisati taramba guys ende tinenge tiri kugadzirira kuti tichienda kwatidini koripa nekuti hawangoendi bakoripa wasina kugadzirisa hawaendi bakuyoripa pasina chiremba anoatungamirira handiti jipozhi kana nkhani iri kufamba kuti vanhu vese vari kuzviziva nyaya iyi handina chimwe chandicharonga ndingati mashoko ataurwa namukoma wangu aya atinga mashori handitika chaita kuti tinge tiri panapa nhasi ndicho icho chichi chekuti zvinhu zvese zvijeke tiri pamwe chete sekuti tiri tega kumba uko chokwadi hapana patiri kwanisa kumbogara tese semhuri takaungana tichigadzirisa zvinhu ndishikurupa iwewe ndiwo kubudirwa ndi chinyarara iwewe ndiwo kurwara ava vanga vagadzirisa mazvibva mabva zvandataura ndizvozvo wabambo mazvibva aurwara ndobu uyu ndizvoka aiwa inzwai mainini imimi hamuna kana any contribution yamunodini yamunoita pakutaura nhau ipi nekuti mimi wacho ndimurutorwara saka ipapo watama mirirai kurapiswa mudini wane contribution ndiwo iwa wese wapi arida kutsigira nokuti zviro zvazvipa aiwa asi iye haana chaanofanira kutombodini ba wambuya tonotaurawo chokwadi chivatamani nampodi kuti mwepo unatora zvekuwengana ba inini ndabvunza wabambawa ndizvo hapana kumboengana wasitoda kutaura matangiro akaita nyaya kuti izosvike ipapa chivatamani ainotanga nhasi manyaya oho ndati mimi chimbowatamani taurai wabambo imimi nyarara imi vana bambo ngavatauri aiwazvo imi musatungamire wana chiremba kumberi ba nekuti zvamauya imimi mauya kunodini kunobatsirwa nekupiwa mazano saka teerera ichi aiwa hawana unyarara wari kupindura wani pamusoro esiguru semhuri yangu katsonge kudai kuona kwangu ndibaba kuona kwangu semhuri zvinhu kana zvichinge zvichiitika mumhuri tisina kubatana
kazhinji zvinoitika ndezvekuti zvinonga zvichirongwa kuimba iyo vamwe vanonga vasina chavari kuziva. Saka zvakaitika vanhu vakazviona vakaona kuzofamba kwakaita mapepa kwakuri kuyengeri papari pamusoro pekunge paine zvaitika handitika kuzoungana kweimwe mhuri ichiita zvainge ichironga pambari pamusoro pekunge paine zvaitika. Saka kugara kwakaitwa neimwe mhuri wachitaura sekutaura kwaita mukoma vamwe havana kuzviziva. Hakuna feedback kufamily. Hakuna feedback vanhu hatina kugara pasi kuti tizive kuti wari kubvuma here kana kuti wari kugamuchira here kuti baba wanegona kunge paine zvakaitika. Brigado chirekera ndichekubvunze mubvunzo ndizvo ichokwadi. Unadziva here kuti kuamba kana nkhani maiona yakadai handiti muna sandunduka mubhairo me hanzi munoziva kuti kana nyaya yatanga yakadai so muna sabhuka mudunhu menyu ndizvo ka nampoda mutatika sandundu musati muchibwera kubi kutsogoro kuno kujamba sabhuku bamuchibva mauya sandundu ndiyo munotora nevasahwira wenyu ndizvo ka kwanangu ndizvo matora sandundu honai tine nyaya iri kuti zvakati pano pafemili pano ndizvo ka nemasahwira chitibvunziraniwo nkama zedu ndizvo izvi kuti zviri kufamba tani ndizvo mapokana kumwe kule matadza kuwirirana ndizvo ka ate kufika kubi kuno apa ndikungokugadzirisai basi handisi kuti makanyangadza dzakatoitika handiti mutori pano ndizvo here mutori pano tiri kutogadzirisa muri papi muri pano inini chandiri kungoti nyenyu ngaigumire apa chakuti handiti mataura kuti muri manga muri pakati pekuda kuti mugadzirise ndizvo muna chiremba here anga ari pakati penyu kana nimugadzirisa mega ndomubvunzo wangu. Right. Mukona kuti chisekuru ndofunga tine lombo rakanaka lake chiri manyanga regre kuti isusu chikwambo ichasvika papende kuti chiri kubuda chiita sei chichitaura chega chikwambo chakajiwa ndio chibuda manyanga ndiri ngoti apa chabuda kwemba yabamina asi ndinyanga futi saka isusu tatanga tiri kuda isusu wana wapati takati kuti isusu chikwambo chabuda ndichababwa here anditika kuchigamuchira pari zvino asi asati chigamuchira ndasarasvika kupi kumba kwachakajiwa nuri nyaya zati ichito in fact tichitori kwekutanga kuti unofambisa nyaya tinoda sei uripa ndiri saka isi tatoda kuti chikwambo ichi chapatirei chibuda panhanda dzedu chibude chabuda chikwambo ichi chotiperekedza straight kupinda mumba mupi machakajiwa handitika tasvika ikoko tonzwa uripwa uriko nekwata kwajiwa chikwambo todzoka kuno handimazona sekuru nekuti chikwambo chino chiri kutaura chega seko mweya utori pachikwambo chakajiwa chinoziva kwachinodi kwachiri kuenda nekwachakajiwa handizve rero munoenda here mega pasina sabwira chiremba chikuperekedzei ndomubvunzo pasina sahwira ari chiremba sahwira wacho achikuperekedza chikwambo chiri kutaura kumba kwacho ndizvo ka asi munosvika here mega pasina samukuru ndo panenga pane mubvunzo wangu basi kusaziva kuti chikwambo kana chichiperekedzwa samukuru anenge ada kubatsira anonga ada kusahwira uyu anonga ada kubata basa ripi nekuti chikwambo ichi chiri kutaura chega ndiri kunyangadza kutaura kuti igadzisana ndizvo ndinoziva kuti chikwambo ichi maziro atinonga tichiitawo maziro atakangonzwa zvichiitawo chikwambo ichi chinofanira chichiziva kwachakajiwa chega saka handizoi panenge pazodawo hendi here yasahwira anozobatsiridza handizozivi ipapo anofunira zvakafanana ukauraya munhu handiti pazvibva munhu ari kutoti handei kumba kwangu ari kubudira pamukadzi wako ndizvo unonga mutienda unosvika imwe here unotaura kuti ndakaurayiwapo iye ari kubudira kumba kwenyu kana uda uroora unoenda wega here kuti ndiri kuda mwana wenyu oima renyu urikuona pane nyaya kana uchida uroora unosvika here kuti ndiri kuda mwana wenyu nyangwe abudire pankama yenyu chiri chikwambo changu inini handitika ndinotoziva kuti chikwambo changu chauya asi unomira kunze uko haupindi pamba pangu usina samukuru wauya kunodi kobva asvikira kune wana nenge imimi waya kuenda kugiresha
hanzi ko taenda kudaro kwasvira kune wana akaita kunge imimi madhara enyu pasina ba imimi makuenda kuchechi tinozodii wasvika vati pano takaronga kuti hatichazvifuni pazvimishonga izvi imimi maubwera pano nemishonga yenyu muda totirasirira yanyaya futi ehe mishonga tikuziva kuti yaipiwa pano asi akupaini mvumo yekuti musvike pano ndiani chikwambo ehe chikwambo munacho pachakatorwapo tatiripo ere vavati ndikumbopindura neuyu imimi ndichakupai mvumo basi muchindibvunza ndida kuti azive ndosaka ndakuti ayo manditi buranzidzisa nditi muranzidzisa nditi kusaziva kwangu andiri ndofunga mandiudza nditi ndofunga ndanzwisisa manisango lafamba panoda samukuru mwana sagwira atafunga kuti samukuru aingofunga kuti pamwe unongotumwa wane mupurisa wachifi anenge aripo mupurisayo anenge aripo panoda chiremba anosvika achimiririra honai mishonga yakati zvakati munouziva here nhingi munouziva here pano handizve iwo ndio achataura hongu takambosvinzwa kana kuti aiwa hatizviziva mushonga yenyu ngautsvake kumwe kubii hausiwe pano unoziva zvinoitika here zvimwezvi saka Sagwira anenge aripo ari pakati pekukuyananisai pazvibva mwana Sagwira ari pakati pekukuyananisai Sagwira hasi pakati pekuti auko anotukiwa uyo ari pakati pekuti imwepo nekwakabva mutomwe muwirirani ndipo zvimunogona kuti ngautungamire vasvika kumwe komuchiti tiri mumashure vataura kuti ndirikuda vhindi ng'ombe hani masvika vati murikuda vhindi ng'ombe imi hamuna anokuchemererai muchadii muchemerera mega tange vasi kuti mungozive basa rasamukuru chete ari pakati pekukuchemererai ari pakati pekuti muwirirani mazvibva wanangu pirigado mubvunzo wacho ungodongodzoka ipapo pakuti even nyaya iyi yakatanga panapa ikazoenda kwasi chief Sawanyama muperere wayo wakangonzi futi chief Sawanyama akanga aine waitibatsira wacho inzi vanozongoenda ikoko kwachakadyiwa kwacho saka tongodzokorora sei munhu anoda kuudzwa achidzidziswa achiziva handiti imwepo kana mafunga kuti hamuchadi mukadzi chibvai mamuramba muendesa gupuro handizvo kana kuchibvi muri kuchajiwa ikoko kuramba nawo zvobva zvaperera kupi ikoko pedzai izvi mutange zvinango hazvisizvo zvegaba izvi ndambokuudzai hazvisizvo zvegaba izvi zvamuri kuti zvabambonyangana izvi kune zviri sure totoda kutozviziva pedza izvi musadzingirire ntsuro izi basi nampodi izvozvo ini ndo zvandinaita ini madura ngoma nampodi kuthamangisa tsuro zakadini zakawanda batai ibodzi ife ndizvo mupinda pani inango ende kana muchifuna ine pano ndinodzibudisa zese sho nezinangwa dzamunenge musingatombofungiri pawenangwa azvibva zvikani ndati nepano pezani ipi iyi handiti mukapeza iyi tokupindirei pane inango tamwene kuti asiri ega pauyo wamuri kubva uyu handitika kune dzimwe dziri kusure dzakahwanda mazvibva dzinofana kubuda pachena sizve mogadzirisa ka mushonga yangozi kulipa kuti munamate kunge maripa tachikumbira zviriko zvinoitika but pari pazvinhu izvozvo tachikumbira kuti sekuti dai matingokwanisa ngoti tsenurirawo ka tinanganisawo zvenyu nemubhijani chete tingoziye zviri kumberi kwedu ukaita sei pamwe tingashandidzana tese fambira vozi matambudziko manyanga reshwase arimo saka kuti tifambe ntsichi kwambo ichi ba ichi chamuri kuona chiri kubuda ichi handiti
Uyu ari kubuda, uyu ari kufuna kwenda kumba kwani? Kwake ndizvo ka. Kune wari kusure uku. Warimo wakaita tini? Wakaita kuzera uda so. Warumira ati pezani upi? Uyu kuti tione kubudawo. Mazvibva? Tangwe zvadaro. Kune mitombo yaipikirwa ipi ni harwa. Kune mitombo yaipikirwa harwa. Ndiyo ere uyu wari kubuda. Ndikuti bauri ba hausiwerega. Ndati kune mitombo wari kubikirwa harwa. Shuwa mimi makasvika harwa uchibikwa mese. But zvese zvachingowerengerwa paari achingonzi zvese. Tinati ife pano kana uyu ari kuda kuuya ari kuda ulipwe mukampedza tabva tamujara mutimai. Handiti hapachabudi chimwe bababi. Tinaenda pane uyo kana pane uyo pana uyo. Ndizve kana kuti munongoda kulipa zvisine kuti zvazobuda pane nyangana. Sarudzo iri kuma muri imwe bwana ndizve. Ndizvo. Chigado. Ndati kune mitombo yamaipikira harwa. Mazvibva? Muri kuziva ere kwakabuda zvikwambo zvamaibikira hwawe? Masekuru era. Waripo kangonyarara. Makanyarara zvinhu zvamozoziya. Mora makanyarara. Mawishizo mashoko asiyo kunzo. Ngatine pano imbotetekani muri. Izvezvi zvangu insena. Mudzimu unatanga kuya pane umbo. Kuda beja. Muri kunzwa ere? Mudzimu unatanga kuya pane mwana bo. Wakatangira panhu akuru. Nanyamusi uno. Midzimu yo ari muno anobudirwa nayo. Asi kutadza wako. Zvijeke zvekuri pachena. Ziye kuenda. Ngatiite ibodzi. Mazvibva. Ngatimboita ichinyi? Ya tsora dzimhanyiswe mbiri. Tsora dzimhanyiswe mbiri. Agala. Kuziwa hakusi kuti ndiri kudzimhanyisa dziri. Hakusi kuti tinomhanyisa. Manje kuziwa hakusi kuti ndimhanyisa dziri. Ndinoda kuziya zvekumberi kwangu. Mushongoje woyo waibikirwa woyo ndoda uzikama. Cheti. Si agora ine pano ndangolonga kuti tetekani wanangu. Nyaya yamabwerera kuno kudari anditi ndio yandati ngaifambe. Dzaifambe imwe. Kune nkhani iliko yemizimu yaitobuda manje. Isiri uyu bawe wadzauya dzulo rino bo. Mazvibva? Chokwadi. Si mizimu yaitobikirwa doro iyi. Ndizvo ka? Asi mizimu yakangonyarara manje. Kuti mudziwe kuti mzimu wakaenda pamuna chamuri kuziva. Sure. Uri kusura. Mazvibva? So deposit. Kanyai kariko. Pakatangomborwara teta iye nzodzi yangu pane wabatsira wakamboya wakabatsira ndinoziva kuti waibatsira zvekuti dambudziko ripere because takazoshamsika tichiona dambudziko radzoka. Hakuna mzimu kana wafuna kuda kulipiwa moti ngatitore mubatsiri adzajare adzatitini adzaendese amaita basa ipapo nekuti moyo ndimuti muzimu ndimuti futi unomerawo pauna titini mazvibva hauiti kuudzirwa batoenda pana uyu unoenda paunoda ini kuya kugara panapa handindo pandakafunaini handiti kowenangu hawakweri wariko asi pano ndo pandakabva kuda saka hamuiti kundiudzira bzekuti ubude pana nyangana kuti bzadii ipapo ndo pandikuda ipapo munandidzinga tani ndisati ndapedza ntchito yangu yandawirira ndinoenda kubona mazvibva aiwa ndanzwisisa da kuti mupabvisise ipapo mupapate ndizvo midzimu yanga irimo asi muna wasahwira waiuya mukati memusho imeke ichokwadi asi wanasabwira bve ndaikwenda matora nguo
Msende babutisiya tiri pamhanda. Ngatisiya tiri pamhanda. Vandimaudzwa kuti tangai mabata tsulwa mukudzingira. Haisi kurambwa bai. Haina usiyiwa. Wana sabwira uyu mumusha umu. Pachiri kupfigwa doro. Pane mizimu yaibuda. Pane inango mizimu yaiuya pamba apa. Mizimu ichiuya apamba apa. Nampoda asikudziwa kuti mizimu ndio yaikumbira kuti ndithandizo here kuti kana kuti mimi wani. Imi ke. Ndichauyazve. Mazvibva. Asi ndichauya. Ndichauyazve. Handina kukusiyani ba. Asi handi mati tioneseni badikirike. Ndakuonesani badikirike. Ndire darera mabwerere. Tangwe ndaronga kuti handi pano muri pachangamire ndizvo muri kuda chiremba anabwera kumba kwenyu asiriri anaronga zvenzi chakati chakayema zvakati chakati chakayema zvakati chakati chiri kuyema zvakati chakati patani nepakati handizve pamuipenyu palibe kuti chiremba daudzambobata uyu chiremba daudzabata uyu mazvibvisisa pano ramabwerera ndakuuzai tangwe pamangotaura chete kuti tiri pabodzi hatisi kushupana ndidzo nampodi kupokana handiti pamangoronga kuti hatisi kupokana tabva ndanyarara mandona ndazoenda umbere pamusoro ichi inini pandandiri ndepekuti dare ratafambira mvura ndandoda kuti rinyatsogara rinyatsoti tinyatsoziva kuti tikanga tawirirana kuti takudai so tinozoita sei kumberi ndopatada kuti mutijekesere ndatiine pano imwepo ndabvunza kuti muri kubvirana here padare iri muri kunzwisana here padare ramukuitirwa iri ramabwerera iri rechikwambo chiri kubudera muri pabodzi handitika zvamuri pabodzi ibva zvichadi kuti murongerwe niineba imwe ndimwe maakufanira kuti munoronga motsvaga pasaji ndizvo hanzi motsvaga transport mukatsvaga pasaji yekuti kuendiwe kwakatorwa chinyi mishonga ndizvere maenda kumweko mobva kuti kunobudei asi muna chiremba namupurisiya watini wamambo handiti mobva ikoko kuti chinyi chiri kudiwa kupi ikoko handiti chiremba alipo pakukubatsirai nekukuyemererai nekuti inde vanhu wanakukumirirai kana mubanzi treni mombe handi achakukumbirirai kuti dzidzike dzifike pasingo handiti kana kwabvisingo tichakumbira kuti dzisare pangani mbiri handizve ndo basa rachiremba saka imi michiendani mobvirani mugare pasi garani pasi mutaurirani muone kuti munozvifambisa tani taura tibve mwanangu ya tingangonodaro kuti togara pasi pati kugara pasi kwacho kokuti togara pasi panenge pasipo seni hangu kusaidi kwangu da kutaurira kusaidi kwangu kuti inini nemunhu akatora zvinhu zvake hatisi tese hatisi pamwe pakuti iye nezvinhu zvake angoripo nekuzvipindura nemuromo wake wachizvipindurira kuti izvezvi sekutaura kwamaiita imimi kuti takudai so saka kwavari iwo kuti wazvipindurire wega pachawo way forward yatakuona kumberi kwedu zvikadzouyawo zvabamba wako zvikaya zvababa wangu tinongodhila nezviripo nenhayo kuti zvino zvauya zvakanangana baba wangu zvichinzi ndezvei chinobve kubatana unochidziva here mwana kana ndichironga nkhani yekuti batanai unoinzwisisa unoinzwisisa kupatana abvirevi kuti uyu ngaachibvionere kumba kwache wazvibva apa paribe munhu akatora baba akatora akafa
bambo ndiye akatora asi bambo wacho hapana ba saka wasara awo wakafanana neiwe saka munasiye here zvinhu zvakatorwa nabambo munyini kana kuti bambo mukuru zvichikutambudzai imimi ndipo zhiwana wacho waripo ko kana wasina chekubata asi chiri kutambudza imimi mese waripo nekuya kozvonotaura kuna wani ini sekuru matisadaura asi ndobvunzwa wangu uri kusaidi kwangu ino ongoziva kuti mhepo iyi kuti izogarawo pandiri handisi kuramba handiti nditori nematambudziko houpu kutaura kunoku kuti igare pandiri mhepo iyi yakangouya yega here kana kuti yakatopiwirwa unzi inini ndini inofanira kuiripa mhepo iyo paribada kupira ba yakangouya yega mhepo inagara painoda wazvibva muzimu chikwambo muzimu wazvibvisisa ngozi muzimu chiripo chakuti imwepo munogona kufamba muchizvibata kuti zvabuda uku uye achifamba achizvibata kuti zvabuda uku asi chiripo pandechekuti wana mumwene mumwe ari kutanda musoro wake mazvibvaka anovharidzira musoro wake umwene murundinzikaire zvandikutaura mubodzi nembodzi ari kutanda musoro wani wachi handitika iwe ukaendawo kugiresha handiti uri kuendawo dzvimiririra uri kudzaenda uchiti muna dzaita nanyangana here kana tikuenda kuzvimirira pache zvako paukuenda kuchechi hanzi mukuenda kuchechi muchinamatira kuti munamatira ngoma wangu chisasvike kwari kana kuti muzvinamatira pahana yenyu mega pirigado zvakafanana neizvozvo chiripo ndechekuti ngozi inoenda kugara pane kana uri idaitwa newewe handiti inoenda kugara pamwana wamunin'ina wako kana kuti pamunin'ina pamhuri dzacho kuti muone kupokana mazvibvaka mukapokana papa hani makumenyana zvabuda pachena kaizvi anga abude pachena kuti ataite sei agadziriswe mazvibva saka zvamuri kutaura hazvina kusundidzirwa papamuri zvakada zvega imhepo yakabvirongobhururuka youya ipapo wakaonawo mutima wako uda udaita uda kuvhurika ndini mai wacho anorwadziwa ndani nguva mwanangu achitambudzika manzwa ndikawataurira vanotaura kuti kwanzi ari kunyipera anoti kudhakwa manzwa vanhu vari patangobatana navo utaura chokwadi ndiri kutambudzika muri kuda here kubatana kana nada izvozvi ndanafa ini kuurayiwa inendakurwa ndisha ndinokufira chii ini ndiri kurwariwa nemwana ndopedza ndotumira futi mepera kundiuraya inini kuti ndive futi inini ndakatadza ini ndakabati ndine chishanacho nemushongere azumbotikutaura chokwadi saa muda kuti nditeta haroya mukoma wako ndiri panguva yekoma ndiri kunyepereba ndiri kutambudzika kana kutambudzika namo ndina inini ngatiitei matare akawanda kune wada kupindawo ai ndiri kurwadziwa haroya mukoma wako jasara naniko haroya mukoma wako ezvinombomo wasingadaroba haroya mukoma wako iwe wakagara zvakanaka jasara nawaniko haroya mukoma asi handiti zano mapiwa here awabhatati pa aiwa tati zano mapiwa zviri kutopera mumba muno nai mbuya nyahangari muda kuti zvinhu zvacho zvibhadharirwe panapa here mainida kudayirai mukuchema ii mamuchema yamuita mainini usamudaira kuti imuno ndine ndinatonga mazvibve imwe muno ndini ndinatonga kana manga muchida kuita izvi maenda kumba kwenyu zvinopera munogadzirisa ndabvunza ine pano chimbomirani chimbonyamarani ine handidi vanhu vasinganditereri mukasada nditerera nokudzingai muno ndatine pano muno mauya mudare ramambo ndizvoka muno muri mudare mango madura mungoine pano ndizvoka ndatobvunzana navo bambo kare kuti muri kuda kubatana here vakataura kuti inde
ndizvo saka imimi chirudzo kutadzisai kuti mudzotaura kuti hatisi kubatana mukudzokera nsure here kana kuti muri kuenda mberi Krashi iripo apa sekuru apo. Aiwa. Nyaya yanobva nhasi. Nyaya yakabva kure. Long time back. Ndatine pano. Umwe munhu anofanira demo apo. Affair. Taura ine muzoni kuti ndini ruda inini. Ngasapere. Imbobuda imende kudai. Makutokanganisa dare racho ndimi muruda kubatsirwa mubatsiri handizve kunyangari wapinda muna chiremba wanzi zvishuwa mushonga urimo wakatorwa nababa saka iwo wananyahangari wemumusha umu makatorwa mushonga wati isusu takanga tambogara pasi sevana semhuri yemunhu akaita zvinhu izvi saka tatisati tadzorera feedback kune family kuti tivaudze kuti tarongei saka chiremba wabva wangomirira papi wabva wangomirira ipapo wakati endai munoonesana muri kupi asi musazoita zvinhu izvi musina sabhuku musina kutaurira sabhuku nekuti muri mumusha menyu hamukwanisi kunga muri kutongana muri mumusha menyu kutoenda kwasabhuku mounganidzwa nasabhuku motaurirana nhau dzenyu dzipi idzodzo zvamabaisana muri kwasabhuku mozobva uko mochitsvaga chiremba anoita kuti akuperekedzei kupi pakatorwa mushonga chiremba nemupurisa wamambo moenda monogadzirisa nhau dzenyu modzoka mopa mambo feedback yekuti tafamba zvakadai zvamune manzi muripe uko modini muri pasi murumirwa nani nachiremba saka nhau yavo yamirira pakuti vana vemumusha umu wati hatisati tadzorera feedback kune mhuri kuti tarongei sekuungana kwatakaita sewana patika muri kwanyangari vari kupi muri kwanyangari vane kwanyangari uyapo kuda kuti nimbotaure nemi uyai padhuze ukwanyangari wacho wese uyai padhuze apo noziva kuti hatidi kuramba tiri kutenderedzana saka wazenge wakutovhiringidza dare racho hatidi kuramba tiri kutenderedzana dare racho risina kutopera wakutovhiringidza dare racho hatidi kuramba tiri kutenderedzana ba munoonaka we pakati apo munoona famba imuya apo we pakati garanyi mabhenji kuna varukwa munoona hatidi pakuramba tiri kutenderedzana nekwanyangare ndinzwirei kuda kuti munyatsondinzwa zvakanaka handiti ka dare renyu pamakatanga kuuya panapa dare renyu ndati ndidzokorodze mataurirwa zvakadini azvakaitwa handiti ka makauya panapa imimi mukarondedzerwa kunzi mai ava mwana wavo wekutanga firstborn wakamboita ngasi vanosiyana nemurume wakaenda kumba kwavo handiti ka mwana akazondorapwa wari kumusha kwavo handitika mai ava musiwe wakapupura kuti kumusha kwedu nditori nemombe mbiri dziriko ndiri kunyepera wanga uripo here akanga aripo ndiani muzukuru wanga unga usipo here hausi wakataura kudaro akataura kuti nditori nemombe mbiri dziri kupi dziri kumusha kwedu mukanga manzimi muchitsvaga dzimwe mbiri here kana kuti dzikwane 4 mundobhadhara handiti but ndoshoza kuti muri kuswera muri kutenderera zvamuri kuita izvi muri kuda kuti pafe munhu here muda kuti zviitwe sei nyaya iyi inyaya yakasopera kudhara takanyatsobvumira ini ndakatofungidzira kuti musi wamakabva pana patikatopana nemadhetsi but ndakazoshama kuti madzika kwasaunyama hazvina kushata mune kuda kutsvaga chokwadi asi chokwadi chakangondobuda futi chakadini chakadaro saka nyaya muri kupindira umu futi muri kuenda futi kobvisa mari muchipinda mudare muri kutowesta mari yamungadai muri kuunganidza kuti muende kumberi ezvifunga kuti kupinda dare nhasi ndekechingani ndekechitatu maburitsa mari makataurirwa pano mukaenda kwasaunyama zvikangobuda zvakadaro ndani dai muri kutoronga zvekutoenda muzukuru akataura chokwadi akati inini kutori nemombe mbiri dzitori kumba kwangu tokwanisa bva tangobva nembiri kuno kutosvika tobatanidza tobhadhara ini ndakatofungidza kuti nyaya yapera but ndakazoshamonzwa kuti madzika uku madzoka magara nhasi muri pano nesame case hamusi kuona kuti ndimuri kuzvitenderedza here chamusiri kuziva apa ndechipa apa ichokwadi mheta tikutenderere ende tikuwesta mari chifana kugarisa pane point paripo asi handizi kuti vanhu kwanyangara wacho havasi kubata vanotironge zvinhu zvichifamba zvakanaka ndofunga kwamukosa njira yako wainge warondonambe kosa njira kuti wafambe waende ndandisiko hangu but nofunga vakanzi tifambe here mudzimu utitungamire mene pakabuda rero uchinzi hanzi wakabva kuti mudzimu tabvisa mumba mangu wadzoka mani mapadreki kwamukosa njira ndo patakatastopera ipapo
Tikati tinoenda sei tisina mudzimu wobudira kupi kuenda kouripa zvino. Apa ndipo pakapera nyaya watobva kuno. Matangomira takadaro. Aiwaka, but isisu tiri kutaura kuti pamusoro kwamukwatisa njera hakuna kunzi mudzimu utabvisa. Inini ndakanga ndiri mukwatisa njera akati tsvagai mari mutsvage fuel. Inini ndiri sawira wenyu toenda tese namukotsa njera. Inini ndiri sawira ndinokuziva. Saka from there isusu patakabva ikoko hapana nyaya yakazodini yakazofamba zvinhu zvakabva zvangonyararwa zvapera zvikada. Saka zvimwe zvacho mukauruka zvinenge zvakuita kuti isusu tikandiuyai kudare toita kutorusa hope nekuti takatanga kuchina magasi tikamboenda semunyaya but hapana wachiripo wese vana baba varipo wese vari 5 asi hapana chakadini chakafamba till now kwatosara 1 hapana chikufamba. But dambudziko nderenyi imimi wanana baba wachiri kukura nekuti wanana baba wenyu waripo sofaka hawasisina dambudziko nezviri kunetsa izvi noti anogona kungomuka akafa handiti muri kuona ndinonyatsa kutaura mune dambudziko ndimi wana baba muri kukura imimi ndimi mune dambudziko munotaura nga zvakaita baba marini zvaizvo achanetswa nei paaripo payamberi kana akamuka akafa hake ngungungu munondochengeta zvapera ane dambudziko ndimi muchiri kutanga misha yacho ndimi nechi saka ndimi munofanira muri kutopusha madhara aya kuti madhara onai mukazorora musimbo mutisira zvinhu zvamakadini zvamakabata. Saka imi mukasvika mukagarawo handitika zvinongogara asi nekuti onai nhasi kuti aripo muzukuru wangu handitika pari papa atadzi kuziva paakapiwa mushonga pekuti anga kutaurira kuti hambai ndakapiwa apa anotadza here asi akarara asi pomauri kupatsvagaka akarara asi pandiri mauri patsvaga anopaziva ndiani hapana. Asi zvirinane kuti muenda achiri mupenyu sezvizvi anosvika achitaura kuti ndakagadzirirwa apa zvakatoreruka kaizvi but imi unobva madzoka bva madini bva magara especially tanga imimi wakomana nekuti patakabva panapa takatopana nedeadline kuti endai mundotsvaga mombe 2 mai wati ndine dzimwe 2 dziri kumberi tikati tsvagai dzimwe 2 kana zvanetsa ndokubatsira netransport todini toenda tikatopana nedate but ndipo ndakazozwa kuti vanadzika kwaSaunyama handitika pambasina chakashata ini handigumbuki nekutanzi munhu abva panapa aenda kune rimwe dare pamunenge usinogutsika nemabatiro atini tadini takuita asi chinofadza chacho izvozvo zvakandofanana zvamakaudzwa panapa nekupi nekoko kubva ngatichifamba kaorit handiti zvafanana zvamamuri kuda panapa makati ndatonga hanzvadzi yangu pamwe ndaita favor handiti mukaenda uko kwakusina hanzvadzi yangu but zvakangonobuda zvakadini zvakadaro but mubva iyezvizvi muchibva panapa muri kudzoka futi kumba muti muda kundosuma wananyangari wapa muda kundosuma muri chokwadi chinoitika handimo kwandagara panapa dare munguva tikabva panapa umweni mwari kuenda kumba kwake. Saka chandikuona chikuitika manyangari warikuita wanga wari kuti zimbabwe chiri mapatiri ngazvipedze handina tichagona kushiyana kuti batsane baba nenyadambudziko ripi handimuzviona asi chiri kuafekta patrick here haisi kuafekta patrick akafa chiri kuafekta isu mhuri yese kwanyangari but chikuenda kuti handichokuti zvakunge zviri kunzi wane kwapatrick ndo ngawadecide ngawatipe gwara ngawazvimirire nechikwambo chani chababa isi toenda kupi. Aiyo imimi chamunofanira kuita manjika tingati wana wapatrick wacho ndimi musoro wechitima handitika chinhu kana chichiitwa chemumusha pane muridzi murunzwisaka pane muridzi neari kutsigira hendi pamberi muridzi ndianoenda pamberi ari kumashure odini otsigira munzwa shona yangu. Saka imimi munofanira nga muri kuenda mberi mukasaenda kumberi arikuda kutsigira hendi kumberi nekuti nhasi akasimuka munhu nga zvakaita uyo woenda kun'anga iyo yakatorwa chikwambo napatrick anosvika uyo achinzi handikuziva inuri aniwe uri mwana wapatrick here kuti aiwa unzi wana wapatrick ngawadini ngawauya. Saka kana muri kuita nyaya uyo akanga aripo uyo ari kutsigira imi mwana patrick nemuri kumberi nokuti nhasi akaenda kumozambique achanjika achinzi uri mwana wapatrick here kuti aiwa ndiri mwana warobert unzi ndoda mwana wapatrick. Saka imi mwana wapatrick unofanira kuenda kumberi ndimi musoro wechitima kuti nyaya ifambe wana wapatrick ende patrick ndimi munofanira kutoenda kumberi wana wapatrick handiti muri kuona nokuti imi mukasvika mukagaraka achatungamira futi ndiani apande zviri kutoitika laki mai wachipa
ndimiwana muripo ndimiwana baba saka munofanira kuti asi wakasvikira waigara pange ukapanoziva svika waigara zvagadzirika here izvo hapana tori ingoramba iripo endawana wachipera ndopaizera pakuti mwana womwe munhu ari kuitiswa zvinhu izvozvo ndopekuti ndozorwadziwa ndozotanga uzouya umba kwenyu ndichikuitirai zvakaita sei zvakashata muzoti hazvisiri izvo bcause nonichizviona zvikuya kwandiri but zviri kundinetsa kaini muupenyu hwangu hwese handisi kugara zvakanaka nenhau chinhu ichocho iwewe shako ingoita pawazve ungonoenda kana uzoyozondudzawo bamunini onai ndakazodaiso panyaya yayi bamunini hamuna kamuini ako here tiwedzeri tinonodaiso hapana kandomboramba ndobvisa nemwoyo wese bcause nochiziva kuti zvinhu zvinodzokera but zvikaramba zvakadaro manje zvisikadonzi zvifambirwe kana kuti sei ichi means tichashandisirana chipawa chekuti umwe munhu anokwanisa kuita benzi pawanhu handimaona but hazvizobatsire manje kwamunhu bcause ndichazoita benzi nje vanda kuitirai zvimwe zvinhu zviri zvinorwadza saka tiri kuti chii ngatitaure zvinopera tiri kuti chii izvo mabuda mumba muri kuti chii bcause ini ndoda kushanda nemadhetsi tiri kumboti chii ndimi wabamba wacho nini muri kumboti chii muri kuona mheta kuyakaitira padare rekupindura handina zvaizvezvi rekupindura handina ndinofunga mwana wati ndikumandenga mwana wapadare saka kuti ndinokomo handina ndino vakuru vanofanira kupirwa chidare handina wotipa zvawachoroka zvawachatuza kuti tofambira sei ndinofunga ndichadzoka tirambe tichadzoka ndofunga tichadzoka tichikupai feedback kana tichadzoka tichipawana nyanga feedback kuti aronga zvipi sarini because wana nyangari nyange ukawapaka ini ndofanira kuzivawo kuti muri kufamba papi bcause ndiri mukati medare renyu ndinofanira kuziva kuti taakudai saka nyange ukapana nyangari feedback ini ndofanira kuzivawo feedback kuti kana dai kuri kuti maakubuda nokuti kana maakubuda hamuendi mega panofanira paine mupurisa wangu saka ndofanira kuziva zviri kudini zviri kuitika ende zvinhu zvekuti ngatikurumidzei kuzviita nekuti kuno vari kurwara handiti muri kuona pane wari kurwara saka hatidiba kuti tizonga takuitirana unga utsinyi hatidiba kudaro ini kana ndiri pakati penyu handina saidhi randorerekeraba nokuti ine ndichida kuti mese mugare zvakadini zvakanaka saka ndinosapota kana kuti handinotarirwa kana kuti kana matouya panapa matouya kubatsirwa neni saka panofanira kuoneka ndima yekuti ndakubatsirai kusvika papi nokuti zvikangoramba zvakaita zvazvakaita izvika hatisi kufamba ende hatina zvatiri kuita vanhu vanenge vakamira vakabvunza kuuya ukomaita kunuku vanoda kosuma vaziva here kuti vanoda kosuma vaziva here kuti mouya kunuku saka voda kudzoka nefeedback manje kuti kudai kwabuda nyaya yakati taakudai ndowacharonga kuti tozvifambira sei bcause handingarungi ndiri ndega toronga kuti tozvifambira sei tozodzoka nefeedback kwa mudai kana kwamhuka pamusoro imambo ndaitawo mutsva panyaya asi nyaya yakubatsirana ndine manzwisisiro aindaita kuti nyaya iyi yaane nguva iyezve yaane makore iri mumaoko menyu samambo ndanzwisisa kuti nyaya yaane nguva iyezve yaane makore iri mumaoko menyu but nyaya haisi kufamba ndinotenda kuti muri kwasanyangare izuva rakafanana sarine ronga uchiriziva iwo pachezvavo kuti kune zuva ndinotenda kuti muri kwasanyangare zuva rakafanana ironga uchiriziva kuti kune dare musi wakati kwamambo iye nyaya dzagara dziri mumamisha mavo vanadzo vari kudziziva ende inyaya dzisi kutambudza munhu umwe chete asi kutambudza vanhu vose semhuri zvamira zvakadaro apa ndanga ndakukumbikidza simba ramambo nekuti ndiye baba wedu atibatsiridze kuisa decision because tikamira tichiti tichati gore rakati zvakati tinopedza zvegore because ndakutombonzwa kuti nyaya yemasuri yatombopedza futi gore vanhu vachiti tichauya asi hakuna vanhu vakaita sei wakauya ba saka zvitoanzi tichatanga ndosuma na baba kumba inyaya yakanaka tisi kuramba but inyaya yane makore iri mudare vanongoramba vachingosuma na baba ibva yangopera yakadaro senyaya yamudare saizvezvi dare ragara toziva nyaya iripo yapuze kuti nyaya yakamira so apa ndanga
fungidzira kana ndanga ndichifungwa nepfungwa dzangu kuti ndanga ndakukumbira kuti dai riro ratotungamira nyaya idzi kana tiro rapusha nyaya iyi kuti ifambe. Bhozi tikasashandisa dare apa tinopedza gore tingori panzvimbo 1 ngatiita chinhu chimwe chete. Saka patakukumbira dare kuti ndorite simba panyaya kwasanyangara meka ndichikanganiso kutawo. Ndosaka wanzwa tabvunza kuti kana mandotaura mufanira kutipa feedback because tine nzira dzakawanda dzatoshandisa. Chokwadi. Tine nzira dzakawanda dzatoshandisa. Saka inyaya yekuti tinombowapa mukana sewaridzi wenyaya kuti wambondosumana utaurirana wotipa feedback kuti taakuita sei then tofamba. Amene pana nechekubvunza here waonekwa nyanga pana nechekubvunza here atidi munhu anozondotaura akumbaka pana nechekubvunza here. Ndini chandida kutsura hangu bamunini wabowa kana mashakautaura parushini. Inini bamunini munofanira kuziva kuti inini mukaonesa nini inini handisini pati ndakapatirira akapa mukatowenga ini kana kuti ndona muchinditsamwira aka mutoshaisha nekuti inini zvapatirire zvimwe zvitondiyafekitwa inini. Saka the moment muita action pamba panguka inini ndichaita reflection ticharwa your fish is not good. Handiti damuzwa kuti afita tete wedu iwo uri kwanyanga akarobha sekwamupona ndipate kunyanga noafekita iyo noafekita nofekita nini. Saka nyaya idzi hadziperi nekurwapa unondirwisa inini ndindakaromba handisi ndakaromba iwo uri mwana akafanana nini. Saka nyaya kuti tirwisane bamunini ngarege kurwisana ngatigaise nyaya murunyararo murugare nyaya dzifambe zvakanaka nokufamba kwatira dare kufamba kwatira nhasi kwatatanga kuti daudzwa mafeedback suit nofika dare kufamba zvakanaka. Chinhu chinogara tetere chingapedze makore asi pane panyozosvika chinhu chiperi chete ndofunga asana mba futi promise akadai asi kuti rakambogara dare nditi pana ndipa futi promise akadai kuti ngatoronge wana wapari chinhu zvakamira sei ya isi ndini nyanga ari family ya family nyaya pati ndochadzoka nechi kuno feedback una mhuka kuti takudai nyaya kuti sasa mavhoga wezi kutukana kuti anosizwa ngatibonyara wana kwanyanga tigaise nyaya ite se ndiko ndikumbira nemuri wanyanga. Mashoko akanaka pana mwana zvokutaura uye zvaunzwa panapa chiziwai kuti hazvisina umwe anosvika achingobata achisvika pakuvhara zvisati zvaoneka nzira yacho. Zvinofanira kunga zvinopera zvichiperera pana mukaura kwete kutaura makuhwa nekudii nekupera kunyombana. Siyana nenyaya yekunyombana. Itai kuti muungane muteerere mogadziriswa nawiyo kufamba negwara kwako. Ana maiyo panaone zvekutaura here isi hatidi munhu anozoti kandadzvanyiriro kana pasisina tifanzane hedu. Ndichida kutaura kuti pane vanokwanisa kuonawo ndandira kuti ndimboonerwawo kuti nai guru wangu awa kana wachinditungamidzawo mberi ndinoda kuti zvibudewo pachena nhasi ndozvandandokumbira. Wari kutungamidzai nyatsai anaupanzisisa kutungamidza kumabasa eusiku kutungamidza kudii handisi kunyatsakuzivawo ba ipapo kuti kutungamidzwa kwekufamba usiku here kana kuti kudii maroto anenge wachirota wachiti inini ndotungamidzwa kona iko nyaya imwe nyaya saka murida kuti mupinde mukati mubvunzurudzwe kuti zviri kumbofamba sei. Ndichingoda kungonzwa hangu kuti ndizvo here muda kuti tingotaure senyaya kana kuti muda kuamba mumataro. Ndichingoda kungonzwa kuti iwo watsanangurira kuti pane wanga wanoonawo wandionerowo kuti chokwadi. Mai Nyanga, mai Sara, inini kwanzi inini ndikutungamidza kuenda koroya. Zvakataurwa nani? Namai Petirisha. Namai Petirisha ndiye akutaura. Maroto wakarota. Iyo sana. Kuti mimi kana ukarota munhu ochiti arota awo wari pamberi uye ari mumashure ndo warota ndivana kuti tete imimi ndarota muri kutungamidza kwamberi handina kuziva kuti koroya kana kuti kodi asi ndakawapiwa kupe kwangu iwo hakusi kuti ndakataura muzuri munoita anotaura kuti koroya akangari pamberi ndiani awa ndo mari pamberi ndiri mashure achigara pabhenji pamangu ndichirota muhope ndakati ndikurota muhope handina kuti ndakatidza muzurumuro
Saka ngapavhenekwe kana inini ndiri hongo ndobva ndabatwa ndiri hongo. But manje zvingabuda here shoti vanhu tinorwira hope. Ndo zvetuseka kuti tingarwire hope. Aiwa hatipedzi nguva tine hope. Mai muromo wenyoka. Mai muromo wenyoka. Mai muromo wenyoka. Ndoda kuti nditaure hope dzatinombosangana nadzo. Ndoda kuti mutsigirewo kuti hapana akambosanganawo nadzo here. Dzakawandisa. Pane here asina kumborotawo achinzi afa. Takarota. Dzakawandisa mukuru. Unotorota wafa uchitona bhokisi rako vanhu vachitokuchema. Handiti ka? Pana asina kumbosangana hope dzakadaro. Zvacho hatitotauri basi. Asi tiri kumuka takafa. Aiwa tiripo. Zvacho hatitotauri. Handiti saka imi motanzi marota uyu ari pamberi handiti murume nemukadzi era. Nditete kana ine muroora murume nemukadzi handiti uri kufambawo pamwe pane dare rautunza wagadzirise mumusha handiti tobva tatanza vanhu vari kuenda kundoroya. But still kana dai kuri kutaura ndinofunga ndataura kuti hapana asina kumborota akafa panapa handiti ka. Saka kana dai kuri kuti hanzi tarota chaiko hope dzakadaro idzodzo dai kwanga kuri kwekuti wakatsanangura kuti ndakaona tete muri pamberi muroora uri mashiri pamwe musina kupfeka zvanga zvimbori nani zvakadzika manje. Munoziva kuti vanhu munogona kurota gumba kuti pamwe maswera muri mese wazvirota futi manheru zvinoitika izvo handiti. Saka tingabvira kugara pana padare shuwa rehope kana kuti pane mashoko ari kuseri hope. Indofunga pane mashoko ari kuseri naisi hope handiti wabva mukati umu wabva mukati dai kusunudza wanga wari kuziva kuti takarota hope dzakadai ungoda wabvunza futi mukati imu sevanhu vanga vari padare nekudaro. Aiwa mukati hatinawo zvekutsanangura sevanhu tanzichimbobuda kunze dzadzisina kupera. Ina ndoni iri nyaya yekuti chokwadi tingakengana nenyaya yakadai so iyi yekurota. Ngatiregei kuvhiringidza zvinhu zvedu kana zvifamba zvakanaka. Apa tauda kutovhiringidza zvinhu manje nepo zvinhu zviri kufamba. Chinchu magiya acho api manje apa? Hakwatodhiraivha gonyeti chaiko. Aiwa kurota nazvo nekuti makuda nawo. Kurota nazvo nekuti aiwa ndatiurota kani daily. Aiwa imimi kana marwadziwa wana chirembo wachiri pano wasati waenda pindai umbomo. Isi takuvhara hedu dare redu.